Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi hello mukomana shimuri sei zvenyu, can you please post my own story makavigawo chitupa changu. Ininiwo nyaya yangu yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 43 years ekuberekwa and it is quite embarrassing and ndinotonzwa zvekare dzimwe nguva ndichizvinyarira apo kana ndikanzwa muchitaura nyaya dzemaslay queen, nekuda kwekuti neniwo I am a slay queen but I am different one though because nekuda kwezera rangu. Unlike these young girls avo vanoenda out drinking, vachienda kunzvimbo dzekumafaro uye zvekare vachichinjaniswa nevamwe varume. Aiwa, inini kunyange zvangu ndiine maboyfriends akawanda handisingatombokwanisi kuverenga nenhamba yavo, asi each and every boyfriend that I have has a special place in my heart. Even amai vangu vanozviziva havo kuti this is what I am doing. Ndine maboyfriends akawanda, so sometimes she asked me kuti how do you do it, because dzimwe nguva unoti une mukomana uyu mangwana une uyo. How can you love varume vanosvika 10 kana kuti 18? How do you do it? But ndinongoti mama, kana ndiine murume wandinenge ndiinaye, all that I think about is money, and murume anenge aine mari haambonetsi kana kumuda. It is very easy kungoda munhu ane mari, so and it does not matter kuti unenge uchidanana nevarume vangani vane mari, because you will know kuti kana ndikaenda kune uyu he can solve my problem, unlike murume anenge asina kana chinhu, anenge ari broke. You know, out there kune vamwe vanhu vanokwanisa kutanga kuti undijaja vachiti you are a prostitute, hey uri loose this and that, apart from the fact kuti ndakazoitawo zvimwewo zvimarituals zvemishonga imwe yandinoshandisa. Asi chokwadi ndechekuti when you are dating a broke guy, if you ask for something, you know, sometimes you even regret asking a broke guy for money because anenge asitomborina. Kana ukamukumbira mari anobva atotanga kutokuudza mastories this and that, unlike apo paanenge achida kurara newe, let's say kana achida bonde kubva kwauri, anobva angoti uya iwe wobva wabvuma, hapana paunombomupa mazi stories. So why is it hard for a woman to just ask for something then it is given to you freely? And that is what I believe kuti semunhukadzi ndo zvaunofanira kuti unge uchiita. That is what is supposed to happen, but enough of that, because inyaya yekuti tinokwanisa kuzotoswerera pano, maybe tinokwanisa kuzoita debate yacho another day. So mukomanashi, inini I sleep around like I said, uye zvekare ndinoraramiswa nembinga dzine mari, men with deep pockets, ndo vega varume ivavo vandinongofambidzana navo. Uye zvekare ndakaita marituals ekuti varume ava vange vachizondida, even if kana uri murume wandinenge ndichidanana naye, kunyange zvikanzi wauya kumba kwangu obva watoona kutoti ndabva mukurara neumwe munhurume, let's say ndinenge ndarara neumwe murume pasina kumboshandisirana dziviriro zvachose, the fact yekuti iwewe neni tine a spiritual covenant iyo yatiinayo, saka ropa rako neropa rangu zvinenge zvakatosangana, nekuti vazhinji vandinenge ndichiona kuti vane mari vanokwanisa kundichengeta, ndinovaitira maspiritual love covenant. So it means kuti iwewe you will do whatever that I want you to do for me. Kana kuri kunzi ndikati I am so sorry, and iwewe unobva wazototi it's okay baby, nekuti zvinoitika, I know that you are busy trying to survive, and iwewe kunyange uka-apologize kwandiri even though ndichitozviziva kuti zviri kutokurwadza kusvika pakadzikadzika pemoyo,
but what can you do to me? Because each and every man uyo wandinenge ndasangana naye, obviously relationship yacho inotanga tichishandisirana dziviriro sezvinongoita vanhu vose mushure mekunge vapinda mumarelationship vachishandisirana dziviriro, but usually second third night munenge mava kutongoita zvakadaro. No need for that anymore, because munenge mava kutongofilana, trusting each other. That moment when we will be sleeping together using protection paya mushure mekunge apedza, ndinobva ndachizotora iro protector riya ndobva ndaita sekunge ndikuenda kunorikanda mudustbin, but no, ndinobva ndazoriisa paside. So usually ndinobva ndazoenda kumvura, uye zvekare ndinenge ndava kuenda ndichinonopira kuna vana manjuzu, nekuti ndo kwacho kwandakarombera ikoko. Ndinotanga ndaita kadhina kangu first mumba mangu. This is after iwewe waenda manje. Kana kuri kunzi ndikaona kuti ndinenge ndisina like hove, pane hove dziedze dzekugungwa, ndinoenda ndinotenga 1 or 2, then ndinobva ndachizobika paya, ndobva ndagara ndichidya, then ndichidya kudaro ndinenge ndakaisa protector riya pamberi pangu ndichidya ndakaritarisa. So murume uyo wandinenge ndaitira miko idzodzo anenge achifanira kuti ange achizondipa mari, uye zvekare ndinenge ndichitoudza vana manjuzu kuti uyu ndiye murume uyo wandazvivhimira, saka ndodawo kuti ange achizondipa mari, nekuti kana mukasaita kuti ange achizondipa mari zvino ndichararama neiko? Then kana ndapedza kuita miko idzodzo ndinobva ndazoenda kurwizi runoyerera, then ndinobva ndachizokanda maleft over echikafu cheche chandinenge ndadya murwizi irworwo. Ndo the way yandinozadzikisa nayo miko dzacho idzodzo nemurume uyo wandinenge ndichifambidzana naye, kana aine mari ndichiona kuti anokwanisa kundichengeta. So kana ndakuitira miko dzakadai, so izvo zvinozoita kuti iwewe unge uchizondida nemwoyo wako wose. Ende varume vose avo vandinofambidzana navo vane mari ndakavaitira miko idzi. This is the reason as to why kunyangwe zvikanzi mukavaisa vose mu1 room ende vakazviziva vose kuti vari kutorana nemukadzi mumwe chete, kunze kwekuti maybe vange vachirwa, havangamborwe vese vanenge vava kutotanga kutondichiva kutoti vange vachitopanana mikana yekurara neni. It is because iwewe kana uri munhurume ukauya ukarara neni, maybe angava ari masikati ndarara newe, ndinobva ndachizopukuta sikarudzi yako, ndine kamwe kamucheka ako kandinoshandisa, saka kamucheka aka dzimwe nguva kanokwanisa kuzoita kachiomarara, sezvamunongoziva kuti munhurume iwo urume hwake ndo zvauri. Kana ukapukuta sikarudzi yake then kanobva kazotanga kuomarara kamucheka ikako. Saka zvandinowanzokuita ndezvekuti since ndisingabvumidzwi kuti ndinge ndichizokawachira mumba, ndichizongokawachira ndiri kurwizi chete, ndinowanzokutora blower rangu ndobva ndatanga kublowa kamucheka aka so as to soften it again, then ndobva ndachizomirira umwewo uyo anenge achizouya maybe the next day, ndinobva ndachizorara naye kamucheka kaya ndisina kukawacha, ndobva ndachizokashandisa zvekare. Izvi ndakazviita kuvarume vose avo vandinenge ndichifambidzana navo panguva imwe chete, so that vange vachizova necovenant neni. Even though they do not know this, all of them, they have a covenant with me. Kana vakanditarisa, my body is their altar, ende vanopfugama pamberi pangu, bowing down to their altar. Saka ivo vanofanira kuti vange vachizoita zvinenge zvichidiwa nemutumbi wangu, inova iri altar yavo, and they sacrifice at this altar all of their money. Sometimes they can even sacrifice the happiness of their wives. Uye zvekare murume anokwanisa kutosiya mukadzi wake so that ange achizova neni, knowing that mudzimai wake maybe she is sad and lonely, but anotoita masacrifices iwawo nekuti ange achizoya kwandiri, ange achizova neni nekuda kwekuti ndinenge ndakamushandisira
iwoyo mushonga nemhiko idzo dzandinoita. Ndokusaka ndati my body is an altar kuvarume ava. Kunyange zvikanzi kwauya chinengei havangambofika vakarovana. Saka mukoma zvakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakudai. So there was a time apo when I was a married woman, uye zvekare ndainge nditoriwo mukadzi ainge akazvininipisa. Murume wangu iye aitawo zvekudriva matractor, then I fell pregnant for him, uye zvekare ndiye akatondibvisa umhandara apo patainge tichiri kuZimbabwe. I was still very young, asi vamwene vangu ndo vakazoita kuti ndinge ndichizova nemwoyo wakashata kudai. Vamwene vangu vakandichinja from a humble woman to a stubborn one. She changed me completely because dai vanga vasiri vamwene vangu kusvika pari nhasi ndingadai ndichiri a humble woman. I was going to be humble because I was like that at that time. Panguva iyo pandakazomitiswa I was young, but ndakazoti ndava kugara nemurume wangu. Vamwene vangu vaitozviisawo pacompetition tichiita sekunge tainge titori pabarika vachinditi I was not good enough for her son. It was very heartbreaking, and my husband iyewo nekusaidi kunze kwekuti ange achimira neni, but aibva atondiignore kana ndikamuudza kuti ndiri kushungurudziwa naamai vake. Saka izvi zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizova very strong and I would internalize each and everything. Ndikabva ndachizotanga kuita stubborn, and I knew kuti one day I was going to give him a revenge, but I never thought kuti revenge iyoyo it was going to come by me cheating with a friend. Takazouya kuno kuSouth Africa ndo pandakabva ndachizotangawo kupfeka hembe dzakanaka. Ndainge ndava kukwanisa kupfekawo maskin tight, kutoenda neskin tight even kutown and looking very nice wearing my mini skirts. And varume vepaprazi apo patainge tichishanda they were looking at me vakabva vatanga kundinyenga. Saka pano umwe murume uyo akazondipfimba. Saka mushure mekunge andipfimba murume uyu I was scared because akatanga kutaura neni paWhatsApp. Ndikabva ndati zvimwe kuda maybe mukadzi wacho who was just testing me. Then we continued talking. Mangwana takazoti tiri kubasa akabva auya pandiri akabva ati no, do not even worry, nekuti ndini ndaitaura newe nezuro. I wanted to feel what it is like to cheat on my husband neumwe murume. I had never done that in my life. Ndainge ndisati ndakamborara nemumwe murume before. So mkwamanashi mushure mekunge ndatanga kudanana naye ndichirara naye murume uyawe, murume wangu akazofind out. Ndikabva ndamutiza, ndikabva ndachizotanga kugara neimwe friend yangu inogara muPretoria anoitawo zvechipfambi. She is the one who introduced me pazvinhu izvi zveurombwa nemishonga. Hakuna hure risingashandise mishonga, but iye manje aita an extra mile achiita nezvemanjuzu zvekare. Saka ndiye akazoita kuti ndinge ndichizoitawo zvemanjuzu. Ndo zvakaitika kwandiri. I know kuti kunze uku kune vamwe vanhu vachandijaja, but this is the only way that I think you can survive, because kunze ukoka zvinhu zvakaoma. I mean like you can even hear vanhu vemuSouth Africa vachiti maZimbabweans muri kutibira mabasa edu, but inini handifungidziri kuti ndine umwe munhu wandiri kumbotorera basa rake, because ndiri kushandisa kamutumbi wangu to sleep with a man. So ndinganzi ndiri kubira umwe munhu basa rake here. I am even trying, I think kuti I am contributing to society, because kutori nevarume vamwe avo vandinodanana navo avo vanenge vachitoti they are not getting anything, any love kubva kuvakadzi vavo. Most of these men that I have been with, they got married kuvakadzi vavo vachiri varombo. Zvino murume anozoti paya kana aita mari ndo paanenge ava kuda kuti ange achiwanawo zimukadzi rake iro raanenge azvisarudzira. So with my beauty nezvimwewo zvandakazoita, because ndakaendawo ndikanoitwa masurgery akasiyana siyana. I did some artificial stuff so that I can look beautiful, and ndakazoitawo bleaching my skin even though ndakazvarwa hangu ndisiri mutema. I was born with a light skin complexion. Ndikaitawo nose jobs, my lips, uye zvekare ndikaenda kunomwe plastic surgeon. So zvose izvi ndakazviitira because ndinoziva kuti my body is an asset, and varume vazhinji vanoda
vakadzi vanenge vari perfect kana wakamutarisa. So vakadzi vazhinji vari married havambofi vakafunga nezvazvo izvozvo. She will never want to do something. Kana murume wake akacomplaina akati this part of your body it is too small, iwewe hauna magadziko mahombe, ndoda kuti ange achizova mahombe, mukadzi uyawe anobva atotanga kutofungidzira kutoti zvimwe kuda murume wake anopenga, but ndo zvaanenge achizotoda izvozvo. But mukadzi akaita seni anenge achitoziva kutoti ari pabasa, a body is an asset mubusiness iri randiri mariri. Kana murume akauya kwandiri like this other guy uyo wandakatanga kudanana naye, the first rich guy that I dated, ainge ari muSouth African, aitawo basa rekutenga marasha achimatengesa, like aita zvinhu zvakangosiyana siyana. I don't want to get too involved mune zvinhu zvaainge achiita. Saka murume uyu akabva ati kwandiri, I see kuti you are beautiful, but now iripo ndeyekuti macaves nemagadziko apatomborina, dai kwanga kuri kunzi zvainge zviripo hawaizombonditorerwa nevamwe avo vanenge vainawo. So it is up to you. You know, I've been reading on the internet and kune dzimwe nzvimbo idzo dzandakanzwa nezvadzo, you can have it done. Uye zvekare the surgery it is very safe. Akabva achizondiudza kuti ainge akambosangana naye mukadzi umwe wekumexico ainge aine magadziko ainge akakura kwazvo, akabva aona kuti zvinonakidza kuva nemukadzi akaita saizvozvo. Akandiudza kuti akatomboudza mudzimai wake pavakaenda kuAmerica on a vacation. Zvino mukadzi wacho akabva aramba akati handimbofi ndakaita zvinhu izvozvo, even though asina kumuudza kuti ainge abva mukurara noumwe mukadzi muMexican ainge aine body structure yaaiwanzo kufantasize about. Akabva anditi I know kuti semunhukadzi unokwanisa kufungidzira kuti ndiri kukushora, but nini semurume ndo zvandanga ndichida kuti unge uchizoita, and like my wife she got angry at me. So inini ndakabva ndatoona kutoti ndo wainge uri mukana wekuti ndinge ndichitodhingura mukadzi wake. I listened to him, ndikabva ndati chero zvamada kuti ndinge ndichiita dedi ndinokwanisa kungozviita. And he was like, for real, do you want to do this surgery? Ndikabva ndati hongu Teddy, kana zvirizvo zvinokufadzai moyo wenyu, I am willing to do whatever that you want me to do. Saka akabva achizoenda neni kune imwe nyika iyo inonzi Colombia. That is where the surgery was done. Kwamanashi ndakabva ndachizoita hip enlargement uye zvekare nekuwedzeredza magadziko angu. Life continued. Inini naye tichiri tose. He was my first rich guy uye zvekare kunyange zvikanzi tanetsana zvinenge iye anotozviziva kuti he has a special place in my heart. So kwamanashi it was very hard. It is not an easy thing to sleep with different men, but ndo zvinoitika muupenyu. But kuno umwe mukadzi kunzouko anenge achishushikana. Ndoda kungoti isusu as African women chatangosarwa nacho ndechekuti we can survive using miviri yedu nezvatakapiwa naMwari. Handisi munhu wangu ari active pa social media. No, ndiri munhu wekuti I keep myself to myself. Kana murume achindida and I don't go out drinking with you like a cheap prostitute. Munotenga doro rako obva wauya kumba kwangu obva wanwa doro rako. And vamwe vakadzi variko kunzouko, I want you to know kuti how you treat yourself is how your blesser will treat you. Inini mbinga yangu inotouya, then kana kuri kunzi kana ichida kuti tinge tichita zvimwe zvinhu zvekuti handizofeel comfortable ndo pandinozongonwawo doro, but not at all the times. So that is my secret. My relatives vazhinji havatozvizivi kunze kwaamai vangu kuti iri ndo basa randinoita muno muSouth Africa. Havazvizivi, vanotofungidzira kuti zvimwe kuda ndinoshandira imwe engineering company, and little sister kangu kanogara kachiti kari kuda kuuya kunoko, but handitombodi kuti ange achiuya kuno because I don't want people to know kuti awa ndo mararamiro acho andiri kuita. Uye zvekare mari ndinayo, I can afford a good life. So kune vamwe vakadzi kunzouko that I have heard pa platform panapa vachiuya pano vachikumbira chikafu. How can you beg for food? Iwewe wakazvarwa uine maassets ekuti murume woga woga anenge achimada. You just need to be smart.
inini hangu ndakazvarwa ndakanaka. Even murume wangu taitoti tichitofamba vanhu vaitomubvunza kuti mukadzi wako uyu unombozviziva kuti akanaka here. And the mistake yandakazoita ndeyekuti as a beautiful woman handina kunyatsokufunga zvakanaka pandakapindawo mufirst marriage, kwava kunotorwa nemunhu ainge ari broke zvake. As a woman with a good body structure, a beautiful face, my advice is never settle for less, nekuti ndo inonzi bullshit iyoyo. To settle for less for what? Iwewe uine ma-assets. So the reasons as to why women will end up vachiuya panapa vachipema mari dzechikafu nemari dzekudya, it is because munenge makagara makaita wrong choices in love. Iwo kana uri mukadzi, you need to make sure one kuti murume uyo wauchazoita naye mwana anokwanisa kuzomuchengeta mwana wacho iyeye, just like sezvinongoita mhuka. Ingawani kune yavanoti natural selection, kuti mhuka inotosarudza kuti kana iri mombe hadzi inosarudza kuti bhuru iro rinenge richinzi ndo bhuru remuraini ndo rainoita nayo chimhuru, not bhuru riya rinenge riri weak. So isusu sevakadzi ndo zvatinenge tichifanira kuti tinge tichiita, empowering ourselves. Zvino isu tiri vanhuka tasiyana nemhuka, saka natural selection yedu kana uri munhurume is how deep is your pocket, ndo zvinonzi natural selection kana uri munhu. So kana uri munhukadzi uri out there and you are struggling, ko ungagoshushikana sei, ungagoshaya mari sei? Yet out there are millions and millions of men. Probably zvinowanzokuitika ndezvekuti paya paunenge uchifamba panenge patori neumwe murume anenge atori ne a nice car, a nice job nemari zvekuti anokwanisa kuzotokuchengeta. Obva auya kwauri obva akudza kuti anokuda, iwe obva utanga kuti hey, ndiri mukristu, hey, handisati ndakambochita murume wangu, hey, I will never sleep with another guy kunze kwemurume wangu. Iwe chingorara nemunhu mani ange achikupa mari, obva waenda obva unozvitengerawo zvokudya, oregedza kufa nenzara. Upgrade yourself. Pfekawo hembe dzekuti kana ukaendawo kumall, beautiful clothes, zvinhu zvekuti zvinenge zvakakubata, making you attractive. Play around areas whereby kunenge kuine varume vanenge vaine mari, and kana murume ane mari akauya kwauri, make sure kuti you do not behave as if you are a cheap prostitute. Kune vamwe vakadzi uko vanotongoraramira kunwiswa doro nembinga vobva vatongorarwa mahara. Saka iwewe iva mukadzi wekuti unenge uri kowo kumafaro but uine yatinoti class. Rara naye but usarara naye nekuda kwekuti akutengera doro. Show him kuti you have class. I know kuti out there are women and men that are going to get angry and mad at me, but inini ndakaita sarudzo yangu and I made a decision kuti never settle for less. Sezvandakaita mufirst marriage yangu, I will never repeat it again. And there were men vaiwanzokuuya kwandiri vachitoona kuti ndainge ndichitambudzika sei. Zvino ndaiti kana munhu andipfimba paya ndobva ndamutarisa, ndobva ndati okay, murume wangu maybe ari kuwana 4,000 rands pamwedzi, uyo ari kuwana 6,000 kana kuti 6,500. Saka kana akauya kwandiri achiti anondida, on top of that ane mukadzi, unozondipei murume uyo. So I made a decision to upgrade my life for good. Ndiyo nyaya yangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kune yatinoti natural selection kuvanhu. It depends nekuti une mari here kana kuti hauna. Hanzi kana usina mari you don't deserve to have a child. Zvakangoma hazvo vedu we.